Ezo vakomana pakaiva muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kuZimbabwe kuri kupisa iko zvinezvo vanhu vari mbori pane nyaya yamadzibaba Zakaria vazovigwa kanhasi kumusha kwavo uko but zvinhu hazvina kumira mushe honestly speaking cause vanhu vatoshamisika nechiitiko chakadai so ichi kuna madzibaba Zakaria vachivigwa mavigirwo aya coffin rapwanywa ndiyo ndobva vatorwa ubva vaiswa mugomba zvakadaro vasiri mucoffin vavigwa panzira yavo yechimuslim but vanhu veZimbabwe chakuitika ndechekuti vanhu vazhinji vashamisika nechiitiko ichi because havainzwisise culture yavavigwa nayo inova culture yechimuslim nekuti vanhu vajaira nzira dzaingovigwa vanhu muZimbabwe dzechikrisheni nzira dzechakati dzekungoti vanhu vanenge vakungoitwawo zvekungodaro but nyaya iri kunyovhundutsa kuti haukamu kuti vanhu vanoti munhu avigwa anovigwa panzira yechimuslim iye atonzi madzibaba kureva kuti iye anga akatodeclare kudhara anga atoti munhu wechi anga akutonamata pachikristu chavo pachikrishen ndio nyaya iri kunyovhiringidza vanhu right but zvinhu zvinowanika haisiriyo nyaya yega ndoda kunyanyopindira mudariro izvezvi nyaya iri kupisa izvezvi nyaya yekunzi madzibaba vanga vakaignora kumusha kwavo why vanga vasingavakise musha why vanga vasingaite kuti zvinhu zvinge tisese zvichifamba kuruzevha kwavo ndo nyaya hombe iri kunetsa honestly speaking amana life yakaomera munhu wese ngatisaswere tichinyeberana pressure yatiri kupanana even mumasocial media vanhu vese mese mukutaura mune kumisha isina kuvakwa zvakanaka mine kumisha yakangovakwawo zvekungodaro zvekungotova vanhu vari kungoraramawo vari ipapo but kwete zvekutoti titoita zveflambo like zvinenge zvichida kuitwa vamwe vese zvezvi Zimbabwe ichingori pairi papo. First of all, ngatiregedzei kupanana pressure tichiblema kuti wangari musician aita mari, aifana kunge achibuilda musha wakanaka achiita sei. Ngatitange tabvumirana tese. Panotonzi zvinhu zvakaomera munhu wese. Mashows acho anga achiri kumbomaitira kupiko. Panga pasisina zvezvinhu zvanga zvichiri kumboitwa. Even nemusical career yake ukatotarisa kana maband members acho, I think zvazvango zvekungohayana zviya. But vanhu vatinototarisa kuona kunzwa kuti ndiani kumusha kusina kurongeka with people like this young man we are kuzviti hanzi mambo ndimambo spend more than $30,000 per bash queen yesterday at Club Zone to prove the nation kuti he loves his wife. Wonders shall never end. Minana vakomana regerai vakomana mujolo vamutamba spending over $30,000 uchinotambisa mari uchiti hanzi ndoda kungotira vanhu vaona ndoda mukadzi wangu chero mari muri kuiwana zvenyu ndo vanoda kuzotariswa kunzi iwe wakavaka iri kumusha kwako this type of people kozoona even neprofit yemabusiness ava vanenge achiita it's not that big zvokutoti tingati wadaiti kana wainvesta uri kuinvesta chii vana vako vanowana chii mangwana in return. I think these young people vanoda kutombogarirwa navo pasi votombodzidziswa kuti mashandisiro mamwe munenge muchiita mari yakai siyanai nazvo regerai vakomana munokwara because tikada kuramba tichingoitisana metsi maitiro ayakai amen kwazvinoperera ndikutokutaurirai hazvipere mushe kutambisa 30,000 ndo vanhu toda kutoongororwa kana kutoinvestigate hasusi zake nyika yaari kutambira achiita ubenzi hwacho kuti Zimbabwe yenenge yakamira sei kutora 30,000 kungoti ndoda kungoti mukadzi wangu azive kuti ndinoita sendinomuda nelevel ravo komana zvavanenge vachizotaura regedzati nyara tozotanga jealous. Anyways, motorists traveling to Zimbabwe at Bedbridge growingly impatient over long queues for processing of temporary import permits for vehicles. At 5 p.m., one man said he arrived at 11 a.m. was given a ticket indicating he is number 102 on wait list. He estimates he will leave after 9 p.m. pari kuswera paboda makiu atanga normal inangu ndoziva kuona zvinhu zvakudai so nepane mazuva pana kumanyira maholiday vamwe vari kubvawo kumaholiday vamwe vari kuita vari kuita boda tinenge ratongowo busy. It's normal, there is nothing to panic ipapo ndonguva dzinorovanwa mari futi ndonguva dzekuti panenge pari strict paboda pakavhurwa ziso ukangoona paboda pachenze pakavhurwa ziso zvisingaiti zveso vari kugadzirisa chakadai so mutemo ruda kuitwa ziva kuti patogadzirira kuita se kurovanwa mari ndozvo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika muri Zimbabwe saka zvimwe zvacho zvinoda kuti zvakakosha kuti tingogara tangoonesana so